Atize maoko kativhure dare. Kumana uyu wagara achingondituka ndichikuti hako vana vandinawo Matupiro. Akandituka gwendo runobva kutanga yakambovunganwa nasekumenya. Gwendo runoro akandituka ndichiedza kumusumudza kuti akadhakiwa. Ndakazoona kuti mashure akudhaki maitiro ake akanatsa kunditi tamusumudza udaisa akandidaiso zvikanzi jende rako. Ndokubva ndamubvunze kuti kuri kundituka hanzvadzi yachini wanevatsene kusumuka akabva adaiso hoko kukandisa bhatondeto. Ndikati chiendai naye kumba asi mukomana waramba kuchindituka chimwe. Kufunga takapedza 2 days. Takapedza 2 days. Ndokubva taenda kubhindurwa nomadzimai ndadzoka ndokubva tati handitoona kuvhogoroko kuti vanhu vatasiya vachiti vagadzire svika nomadzimai aiwa neti tikati arika ndiende ndokubva ndaenda kuenda kunobhora ndakudzoka ndakasangana naye mugiraundi robhora mwene zvikanzi asi kunda uye ndikuya kukumbira regero kutuka kwandakakuita inozuva ndikati wakanzwa ani kuti wakandituka zvikanzi aiwa ndakaziva kutendezvo ndakakutukai ndikatendezvo saka iwe mutuka uchiziva zvinini handisi kukumbira ruregero rwako iwewe uya iwewe nomudzimai wako nehanzvadzi yako waukandituka tiri pamwe chete ini ndichatorawo adzimai vangu nevamwe ndotorawo kana kuti chairman kana kuti mumwe mukuru anenge ari okumbira ruregerero kana wakumbira ruregero rwako pamwe ndingazonzwise ndokuregerera zvakare asi handifanira kuramba chikupota chikuregerera ndokubva aenda ndikati ndikupa mazuva ekuti uye undikumbire ruregerero kuenda kwaakaita kuenda uendera futi andambomuona ndopandakazivisa kuna chairman kuti mukomana uyo ari kundidherera ndachauti kuti ndimurowesoka hazvizive kuti handigoni kumurova but inini handizoda kumurova ane imwe nyaya asati abhadhara izvozvo saka ndo mafambiro yakaita yobva yauya mudare kuti tonge waina unatsotongewa boda hanzvadzi yachinapiwa mazwi yokunzi iwo taura kuti vakandigrepa vakandihanga tikakuhenga pano vanhu tichisumudza kusumudzaiwo wakadhakiwo ndituka saka yakabva yatadza kutongeka zvikanzi nachairman ayo aikwanisa kutongeka endai naye kudaro saka mukomana uyu anomazwi akambonditaurira acharega isusu tangoti haapo munoine deport mise mbudzi nacho kana asina chinhu chikooneka kuti zivenechi rasington mbudzi nato todzisei timari kana asina chinhu tomushandisa parasington akamuta chipatara Kuti dzodzo dzafa izvo. Saka ngobatanidzai. uye watakatonga uye wamukama uchibva munyika makukana uchida kuti ini nyora izvi majajimende esatu batanidza topa murungu tomupa zvatinoda kwaari iri muchipatara ndo mutemo idzi ndozvipachena zvino zvinozikanwa murombo anoedza kutonga nokuti tongomindisa basa rake kutora mari yake musazokanga nonyora mari yangu yodara mamaona ivo aita basa That's